Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. Regedzai tibva tapinda mumamessages edu atadzoka takakubatirai. Message yedu yekutanga yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma. Ndinokumbirawo kuti munge muchindipostirawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. So mukoma ndine mamwe mamessages awo andinawo uye zvekare nema-email awo ndakachengeta, saka ndakangomaita screenshot then ndokubva ndamadeleta mufoni mamadam. So I found out kuti ivo madam vanopota vachimboenda kune kamwe kaguest house. Saka ndoda kubvunzawo kubva kune vedare renyu kuti what is the best way, ndedzipi nzira dzandinokwanisa kuti ndinge ndichizodzishandisa dzekuti madam ndinge ndichizovabata red handed. Ndiri munhu wekuti I have never been to a lodge before, so handizivi kuti kana vanhu vachinzi vanenge vakabhuka palodge, kana iwewo ukazosvikapo palodge paya uchiti uri kuda kupinda palodge unge uchinokonfranta munhu uyo anenge aripo palodge, vanokutendedza here kana kuti vanokurambidza. So mukomana wacho ndodawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsira. Nyaya yangu zvizere yakamira sekudai so. Nemudzimai wangu takarooranawo mushure mekunge ndarambana nemudzimai wangu wekutanga, but I am now regretting because uyo ainge ari girlfriend. I really wanted to have two wives, but mudzimai wangu akabva achizoramba, akabva ati zvebarika ainge asingazvigone. Ndikabva ndati zvinondoita sei sezvo uyo akazoramba. Ndikabva ndati zviri nani kuti ndige ndichisara neuyo because akanditi kana kuri kunzi ivo amai guru kana vasingade barika, kana ivo kana vakati vanosimuka if it happens kuti ndakuzvarira mwana kana kuti tatanga kugara tose, then inini ziva kuti I will always give you that freedom, at least yekuti unge uchizongotora umwe mukadzi sezvo zviri izvo zvawakagara wandikudza kuti unoda kuita barika. Hapana pandingazoti kana inini ndava paground ndobva ndatanga kukutongera chitororo ndichikuudza kuti handidi kuti unge uchizoita umwe mukadzi wechinumber 2. Ndakabva ndatika ava ndo vanonzi vakadzi ava. Mukadzi wangu wemumba ndakabva ndachizotanga manje kumutreata very rough. Ndainge ndomutreata rough zviyezve zvekuti ndainge ndava kutoda kutoti munhu ange achisimuka achienda because back up ndainge ndatova nayo. Mukomana achi munhu akangoti achingoenda sanhasi mangwana akarwadziwa akandifonera mukadzi wangu achichema achita sekunge ari kuda kutozviuraya, but ndakangoti uchahila wena, handiti ndakakuudza kuti ndoda kuti ndinge ndichiita vakadzi vangu 2 but iwewe wakabva wazoramba. Mukomana achi the reason is why ainge achida kuzviuraya it was because ainge achiti saka unoreva kuti kungosimuka kwandakaita wakabva watosarudza kuti unge uchitora amai nini. Ndikabva ndati kana uchida kudzoka but mukuzonotaurirana. Iye akabva azoti kudzoka hangu handikwanisi, it is fine, continue with your lives. Pasina kana nguva mukomana achi ndakafara because mudzimai wangu mudiki akabva atondodza kuti ainge ava nepamoviri. Ndakabva ndatoona kuti zviya zvandainge ndichiita namadam ndaitoona sekunge vainge vachitonditambisira nguva because panguva yacho iyoyo vainge vava kusada kuti vange vachindizvarira umwe mwana. Already tainge tagara tiine vana vedu 3 vachinditi vainge vatokwana. So mukomana achi mukadzi uyu nekuda kwekuti akabva azongondipa mukana wekuti baba, kana kuri kuti munenge mafunga kuti nguva yenyu yekuti munge muchizorora umwe mukadzi inenge yakwana munongondiudza. Saka I had so much trust in her, ndaisambofungidzira kuti ungasvika pakuzondihorera with the way that she loved me, munhu anofarira kunamata kudaro. Then nekufamba kwenguva ndakabva ndatanga kuona kuti mamovements emukadzi wangu handichamanzwisisi. Munhu weya wekuti she was someone that they call an introvert, uyo anongofarira kungogara zvake ari indoor and asina madzishamwari akawanda. And I used to struggle with her, ndichimuudza kuti ndainge ndichida kuti ange achiwiriranawo nehama dzangu because kana paWhatsApp pacho kutoti anzi ataura nehama dzangu dzaitombotanga dzatombopopota. All of a sudden now he was an outgoing person, and at that time ndakatoshamisika kuti ko munhu uyu ainge asimbori an outgoing person, now what is going on. Zvadaro mukomana achi ndakabva ndachizotanga kutracer munhu wangu, but ndainge
ndichimushaira mukana. Ndaiti kana paya kana kuri kunzi akanzi abuda ndaibva ndazosara ndichimuteverera kumashure, then ndobva ndatoona kuti munhu wangu uko kwacho kwaanenge ati ndiko kwaari kuenda, zveshuwa ndiko kwaanenge aenda, ndokubva ndazosiyana nazvo. Then there was this other time apo pandakabva ndachizoti ndakabata foni yake ndakabva ndazongoenda kuemail because painge paine zvimwe zvandainge ndichida kuregister. So kuwebsite kuya ndainge ndakanzi ndaifanira kuti ndinge ndichienda kunodzvanya rimwe link kuemail. So ndakabva ndazoenda directly kuemail. Ndakati ndiriko kuemail kudaro ndapedza kuregister ndopatakabva ndaona kuti kwainge kuine maemails akati one day eBolt, zviya zvekuti kana ukarequesta Bolt pose paunenge wapedza kurequesta Bolt inobva yazokutumidzira email. Ndikati ko zvandakasopedzera kudhara kurequesta Bolt, ko munhu ari kumborequesta maBolt awa ambori aniko? Mudzimai wangu at that time kana foni yake ainge asitomborina kana basa nayo. Ndakabva ndatanga kutarira ndikabva ndaona kuti each and every time mukadzi panobuda dzimwe nguva achiti ari kuenda kumapiece job anobva atorequesta Bolt achingobva pamba, Bolt yobva yatomupika up obva atoenda kune imwe guest house. All the emails that I saw mukomanashi is going to the guest house and coming back to the guest house. Saka ndinotoziva kutoti mukadzi wangu ari kundihurira. So far handisati hangu ndamuratidzira kuti ndinozviziva kuti iwewe uri kundihurira. Handisi kuziva kuti what exactly am I supposed to do. Ndomuudza here? Should I confront her? Because nyaya iripo ndeyekuti handina like mamwe mamessages erudo andakabata. The only thing that I have is that ndingori nema-emails. Ma-emails anoprova kuti mukadzi wangu paanobuda achiti ari kuenda kumapiece jobs anenge achienda kuguest house. Kuguest house kwacho ikoko anenge achimboenda kunoita sei. Saka ndikudawo kuti mhuri yeZimbabwe inge ichindibatsirawo. Hei vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ngativabatsireiwo mukoma vedu ava. Hanzi ndine ma-emails proof yekuti mukadzi wangu pose apo paanobva pamba achiti ari kuenda kumapiece job anenge achienda zvake kuguest house. Saka ngativabatsireiwo mukoma vedu ava mucomment section kuti voita sei. Hanzi ndiri kungodzwa kuti ndakabitirirwa but handisi kuda kuti ndinge ndichimuratidzira mukadzi wangu kuti ndakabitirirwa. Hei zvakangooma hazvo veduwe. Ndakedzai tibva taenda panyaya yedu inotevera. Nyaya yedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukoma ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yanguwo makaviga chitupa changu. Confession yangu yakamira sekudai. Ininiwo ndiri musikana webasa. Chinozokonzeresa kuti vanhu vange vachizosara vachishungurudza vana vevanhu vavanenge vachishandira. Inenge iri nyaya yekuti dzimwe nguva mabatirwo acho awo atinoitwa tinobatwa kuita kunge nhapwa. Ndakamboshandira vamwe amai ivavo. I don't even understand kuti why is it munhu uyo anenge akakurira munhamo kana akazotanga kudyawo rifa anobva atanga kuona vamwe vanhu sekunge vatsitombori vanhu. Amai ava pandakatanga kuvashandira nekuzivawo history yavo ndakatoti zvimwe kuda ainge atori mwari wangu, ndichiti maybe vachandisimudzirawo sezvo vainge vachizivawo kuti kwandinobvawo kunotamburwa sei. But vakatanga kundishungurudza mukoma vachindikudza kutoti inini vainge vasingambondioni sekunge ndainge ndiri munhu, kuzonosvika ndichizotanga kuabusa vana vavo. Handidi kukunyeperai, amai ava vainge vaine vana vavo 4. Vana ava ndaiti kana amai vacho vasipo ndaivarova mukomanashi, ndaivarova zvimwe zvekuti zvainzwisa tsitsi. Vana vacho vagoti vaindida sei, vaingoti mainini ende vaiti kana amai vavo kana vadzoka vaisambondirevera kana kuita sei, vaingoramba zvavo vakanyarara. Ende dzimwe nguva ndaitongovarovera kana vatongotatuma silly mistakes sezvinongoita vana. But ndakazoti one day ndakagara ndikabva ndati zvinhu izvi zvandiri kuita zviri very wrong. There is no need yekuti vana ava ndingoramba ndichingovashungurudza. Ndipo pandakabva ndazoita sarudzo yekuti vana ivavo ndainge ndisingadi kuti ndirambe ndichingovashungurudza. From there on mukoma ndakabva ndazosiya basa ndikabva ndazouya kuno kwandiri. Hongu ichokwadi dzimwe nguva kana uchishandira munhu anonetsa
Ndipo paya pekuti unozopedzisira zvino wava kupedzera shungu dzako pavana vake. Saka vanhu vanozvidza vane mari dzavo vanofanira kuti vange vachizviziva kuti kana vagere nevanhu mudzimba dzavo vanofanira kuti vange vachivabatawo zvakanaka, nekuti ukabata mushandi wako zvakanaka naiyewo anokushandirawo nemwoyo wake wose. Not kuti munhu anokushandira apa akatsamwa achifunga mazigaramoyo ose awo aunopota uchimuudza. Vedari ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. Ngatizame kuti tinge tichitaura navo vanzvadzi vedu ava mucomment section. I feel so bad because vana ivavo ndakava abuser. Ukanzwa munhu ega ava kubvuma kuti I used to abuse those kids, panenge pakashata. Hanzi ndinoti kana ndikatarisa vana vangu ndobva ndatanga kunzwa mwoyo wangu uchirwadza nekamubatiro ako kandainge ndichiita vana vamadam boss. Regedzai tibva taenda panyedu inotevera. Nyedu inotevera yakamira sekudai so. Hanzi makadi zvenyu mukomanashi, ndinokumbirawo kuti munge muchindiposterawo nyaya yangu makavikawo chitupa changu. Amai vangu vakashaika muna 1999. Amai vangu pavakazoshaya vainge varwara kwenguva yakareba ndokubva vachizoshaika vari paHarare hospital. Musi iwowo ndakarwadziwa mukoma ndichisuwa zvisingaite nekuda kwekuti amai vangu ndainge ndichivada zvakanyanya, but kune kumwe uko kwandainge ndakaenda mushure mekunge ndaona kuti amai vainge vanyanyisa kurwara. Saka mukuzonofamba ndine imwe n'anga iyo yakazonditi, naiwe ndikuona kuti amai vako ava munhu ainge aine zvipo zvake, even though vainge vachiita zvechechi. Amai vangu vainge vakatoredzera gogo vavo amai nyakubereka amai vavo, saka vainge vachiita zvemanjuzu. Saka hanzi shavi iroro remanjuzu rainge richiteverera amai vangu. Amai vangu vaiva munhu ainge ari muchukuchuku zvokuti vaitoita sekunge mukarati. Vaiva nelaki rekuti dzimwe nguva taiti kana mumba kana tisisina kana zvokudya paitongokaruka patongosvika munhu obva atongopa amai vangu mari. Apa vanenge vakasomukweretesa munhu uya a very long time ago zvekuti vanenge vakatokanganwa nezvacho chikwereti ichocho. Tobva tatotumwa kunzi endai munotenga hupfu, tengai zvakati. Saka even though we used to struggle, but not zvekuzoti taisvika pakurara nenzara. Njuzu dzavo idzodzo amai ndidzo dzaiti kana zvinhu zvaoma dzaibva dzazochiuya. Saka pandainge ndiriko kwasekuru vaya vakabva vanditi, nhaiwe haudi here kuti unge uchinditengesera mweya wenjuzu uri pana amai vako, nekuti ndiri kumuda mudare rangu. Makore acho iwawo izvi zvemanjuzu izvi zvainge zvisati zvatombova nemukurumbira. Saka ndakabva ndati ndichazokuudzai sekuru kuti ndinofungei nezvazvo. Zvino ndipo pandakabva ndachizodzokera ndikazoenda kune imwe n'anga ndikabva ndazoiudza zvose zvimwe zvandainge ndakaudzwa mudare rasekuru vaya. Saka nen'anga iya takazochiwirirana kuti mweya iwoyo, iyo n'anga yacho yenge isingadi kutenga mweya wacho wenjuzu wainge ugere pana amai vangu, but yakabva yati ndinokwanisa kukugadzirira gona rekuti tinobva tabata njuzu yacho. Kana taibata then tobva tazoisa mugona. But vakabva vati kubatwa kwayo njuzu iyi hunge tatanga taishungurudza. Ndikati kuti nogoshungurudza seiko chipuka chemumweya? Vakabva vati ndichambozama kuti ndige ndichitaura navo vari kumhepo ndoona kuti tingaishungurudza seiko njuzu iyi igere pamutumbi waamai vako. Ndakazochidzokera kuya mushure mekunge amai vanyanyisa kurwara. At that time vainge vaadmitiwa kuchipatara. So mukomanashi ndakati ndadzokera kuya ndopa ndakabva ndazoudzwa kuti tinge tichikwanisa kuzoshungurudza njuzu iya hunge inini ndazoita bonde nechitunha chaamai vangu. Ndikati kuita bonde nechitunha chaamai vangu munhu akafa, ini ndainge ndisingazvikwanise. Ndakabva ndaramba, but sekuru vaya vakabva vati that was the only way yekuti ndinge ndichizokwanisawo kupfuma. Vakabva vanditi inini pandiri ndainge nditori neshavi renhamo. Shavi iri hanzi ndo rainge richitevererana nababa vangu, ndo rakakonzeresa zvekare kuti amai vangu even though vainge vaine shavi iroro remari rinofambidzana nerenjuzu, but rakabva razonotsikirirwa neshavi reurombe iro rainge rigere pana baba vangu. So ndokusaka baba vangu vakazofa vasina kana chavainge vainacho. Baba vangu vakasvika pakutengesa imba yavo yekumbare. Mari yose iyo yomukoma kuti titi vakaishandisei hakuna kana anoziva. By the time amai vangu pavakazoshaika tainge tava kutoroja makaremo mumbare zvekare. Amai vangu mukoma ndakabva ndazongovachekeresa ndikaona kuti zvainge zviri nani kuti amai vange vachizoshaika
ndirimo mudare imomo ndakatonzi ndinge ndichinyora pasi, ndokubva ndatonyora pasi zuva uye zvekare nenguva dzekuti amai vangu ndipo pavainge vachazofa. Amai vangu vakati vashaika mukoma n'anga iya yainge iine maconnection. Mutumbi waamai vangu wakabva wazobviswa kuchipatara kuya kwavainge vakashayikira ndokubva wazoendeswa kune private mortuary, but zvainge zvitori futi zvekutsanzadzira because mari painge pasitomborina. Ndakabva ndazoenda kumortuary nasekuru vaya nevamwe vavo vavainge vachishandidzana navo. Ivowo sekuru vaya pane zvavainge vachitoda zvekare pamutumbi waamai vangu. This was after ndapedza mukusika bonde naamai vangu. Ndakabva ndazonzi ndinge ndichimbobudamo murumu imomo umo mainge makaradzikwa mutumbi waamai vangu. Vakabva vaita zvavakaita, but ndakazoti ndichinocherechedza mutumbi waamai vangu ndakatoona kutoti hongu amai vangu vainge vakavigwa mabody parts avo akakwana, kushaya kuziva kuti zviiko zvainge zvichimbodiwa pachitunha chaamai vangu nen'anga yacho iyoyo. So ipapo patakasvika mukoma ndakabva ndazopinzwa murumu muya ivo vainge vakandimirira vachiitira kuti ndisazotya, because ndaitobvunda nekutya kunyange ndainge ndakapiwa nemwe mishonga, but still ndainge ndichibvunda nekutya sezvo zvainge zviri zvinhu zvaindivhundutsa kunoita bonde nemunhu akafa kudhara. Ndaiti ko kana vakazomuka, ko kana vakandidzipa ndichaita sei? Ndakaita bonde nechitunha chaamai vangu, zvinova zviri zvinhu zvakanzi ndo zvakazoshungurudza njuzu dzacho idzo dzainge dzakambochengetedza amai vangu kweupenyu hwavo hwose. Saka njuzu dziya dzakati dziri pakati pekuchema, sekuru vaya ndipo pavakabva vachizodzibata vakadzikurira masimba vakabva vazonodziisa mugona racho randakazopiwa. Kusvika pari zvino ndidzo dzandinoshandisa njuzu idzi. Sekuru avo vainge vachimbondibatsira ivo vakazoshayika zvavo, vaipota vachindipa mishonga yekuti njuzu idzi ndirambe ndakadzitsimbirira. Zvaizvezvi njuzu idzi zvandinotodziita ndezvekuti ndinopota ndichidzipa ropa kuti dzisazorwidzana neni dzichida kunditorera upenyu hwangu. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna mukoma vedu. Ndakavabvunza kuti saka ropa racho munodzipa sei kunjuzu dzacho idzi? Vakabva vati it's either ndinotenga huku ye-white, and kana ndatenga huku ye-white ndinoenda nayo ndinongotsvaka padhamu, then ndinobva ndazonouraya huku iyaya ndobva ndaisiya ikoko dzobva dzadya, kana kuti mbudzi chaiyo hanzi inofanira kuva iri ye-white, pure white. Zvakangoma hazvo